No, you know, easy guys for the people. Maxen ano that ndoda kubuda saka mcheka yaone wotondibatsira ndona ndakatofuka makuseni zvangu kuti ngosvika ndikupfeka juice animozviona saka patoda kugadzira tea guys. Aya masamba aya amunoona aya ndo anonzi favorite samba rangu kana wozondishanyira kuda kundivigira present uyo wakabata masamba aya ini nangu personally anondi mumhino mangu muhandigwadzi chihutsi chabva nepapi papa pane chikuru chaita hutsi so masamba achii chakangodai ambozviona baba Simba ndo videographer wedu mazuva ano saka inini semunhu asingafariri kumwa mukaka handitika ndakatsvaga masamba akawanda singaiti kuita ndida hangu tii ndapi masamba anondiitira kusvika ndazojumana nemasamba aya one day ndakatojumana nawo ndiri kwachivi masamba aya ndobva ndangorisa but handidi kunyanya kukwatisa manje zvokubva ranyanya kuita black handiti munozviona ndingai ndikuratidzei panapa ndichida kugadzira tea yangu iri bhodhi rangu iri yakwata mvura iyi ndongodai kana iri 1 ndinongoza tea bag 1 uyemoni ndodai handiti ndoita kuti ringofasha mbichana parinazotanga kutsukira pepe ndobura kasendi kachonika kakagaizika inangu kanondiitira saka ndo samba randakatozviudza kuti iri samba iri tatova chinyama imwe ndoda kuti rikwate samba ironi ndipe izitsotso Simba mvara ndifena iwe ndipe tsotso iwe enda kumvara tsotso dzikuza riko baba kwitso ukamvara wewe kufena apa madeko maisimba vakaita sevachavimba muromo nekufuridza ndikati imi ndikamvara webhaketi sodiraiko nesi kure sodiraiko kuro havana problem hai ni muromo handingagoni hazviti ungasazvimba right ambozviona saka ndipewo zisipunu ziguru riya right nechimwe chipunu chekuzira majarini ini basa rangu kubika vamwe ndechingotuma ndichiti uyai nazvo pano so tea yangu samba rangu riya rakutanga kuchinja ndo zvikuitika panapa ndiye ndichingofena idzi huni idzi dzandavigirwa nhasi nyoro idzi amozviona manje so zvakaomazvo mozvibona tea yedu yemubhodho ichi hamuona kuti yekera ndoda kuti ishanduke then kuna kumusha ukaita zvekuti unoisa nechipunu chako mundiro mukapu yako zvinowesta nekuti kuna mwana anoita tapi saka isusu totora chikapu handiti todai munhu wese ipapa handitika kumusha zvamwari chaiko apa takuda kubura tobura nenditsvagire chekubura right bura nei abura nemucheka wangu hazvigoni hautsvi iweyo utsva unonoka tobvarira chinhu changu chitochida mhani cheka changu samba rangu riyariye ndopeka chimonaki chesamba taridzai kuno handiti ndadaiwo so then kwacha this is hi everybody, my name is Sharon Chipomanjera, known as Shema. We are here in Gutumpandawana enjoying quick brew, yeah, tea without milk. Cheers. Tarirai tarirai pakati screen wana baba Simba zuro kwese uku ndo vakakwenga vakakirina hambozviona vakakirina baba vava kuite zvishoma hani mazviona manje
pachena pano pamusha ikai ndikuratidzei tichitamba pana takagara pane utsapa pakaita movha pano apa vakapagadzira mugwavha wavo uyu vakaugadzira hambozviona kwesoko vakamira zviro baba ivava vakamira chaizvo apa pamugera ndakavatidzikisa izasi ukongo wakanyanya kuti uye kumusoro pakakiriniwa mota yangu mazano yakupakapo semunhu wakuvata mupalasi ndini ndakavhurira imba. The significance of our project mozviona tende yangu yandaikudza kuti yakadambuka yao ndo chipisi ichi chiri muri kuona chiri pasi apa kwesoko hakuchina chinhu zvangu hwangwarudzo kwakadambuka kwesoko so ndo zviripo pachenesa sapa takuda kuti tigadzirise timwe ti saka anashironi mamuchezvifambisa sei nenhau yekuchaza mafoni panapa titangana sola kaini vanhu vemagutu mupandawana ndakuvatenda ndangoti nyangwa ndangotaura naye ndaingoda 2 days ndichitaura nemunhu ndeipi sei ndikangonota uyu munhu wakasununguka uyu ndakutoenda netomubvunza naindomburowo zvekuchaza pawabhengi rangu kana mbotosiya foni hakuna munhu wakambondirambira kundichajisira ndoda kutenda. Imagine 2 months ndakapotanga ndichasapa tachibhati kuti mingirikini yavo ndaiona kunge system yanga isinganyatsekuchaja zvakanaka ndopandakasichega ndine namapowerbhengi kupi kumagetsi saka mapowerbhengi aya ndakazochiwedzera iri rimwe but mungonawo zvinhu zvakangotokofera chakatosvika hachina kana timboita 2 weeks chachatovhomoka apapa but rimwe racho randoshandisa rimwe racho iroro harinombochengeta iroro ndiro kutongotiwo hapanawo zvekuzviita but harina kundisimbira rigari nemoto irori but raitoti dhure. I remember raita $30-something irori ndakatenga ndatotambura nemoto saka taichinjanisa kuti iri rimwe riri kumoto rimwe richishanda iri rimwe riri kumoto rimwe richishanda ndo zvandaita but iri chokwadi harigari nemoto zvinhu izvi. That was a waste of my money. So panapa zvetigadzire uyaundipa hangu zvimwe zvinhu zvesimba ini ndichagadzira tii yangu ndoinda kuti vanhu vari panapa varisundambozvitaura ndikati vanosara kuzvionera shukuti mungasapedzerwa nguva mungoitai zvenyu zvinoita. So apa maavhokadho angu aya ndakamatsvaga soro chibva kusvondo pandakamatsvaga nechingwa ndidaindise apa sukurudzai dzimwe tisheyani anga racho kuti rakasviba vakutocheka nesipuni simba usasipira nanosipira uko nechimucheka handizivi kuti anonaka here maavha aya ndakamatenga $4 Zimbabwean life iri very cheap yakatimbonzwa first anaka hana mvura anakisa ndaizizivani kuti zviavho zvitoko zvinonaka. I knew it ndindoda kusheyanisa tombori vanganiko pano atowandawo chirigaya kuramba muchicheka sisi ndorega ndodivashoma isu iri vachirigaya kuchekera ndodii kana ndarega mozodya madzoka aiwa kana mungandiudzira dumbu rangu iri papasi imi vandogara ndiona musingadli ndandaitombofunza pabatanya ndichiti vanozomborya here vakanzi vanongoti lili ndaitaura navo pano shuwa ndaiti handimbooni vachirya ndingoona vakomana vanongorya pano ndikati vanorya vanorarama sei. handizivi kuti zviri nomau here kuti ndodla fosilisis ndakatanga ndiri mamu6 ndikabvisa mamu6 ndamba mu4 kuda ndofanira kuita mamu2 ndosaka pamwe ndiita zibhaunza kana kuti 3 ndofanira kudzikisa ndakupinda mu3 manje handigoni kudzikisa instantly right. Inini my favorite chingwa ndechekubhekina faso ndo chandinoda icho checho right ndochidayo bhekina faso ndezvangu tinotonetsana we use buttercup straight up right ndisukurudzirewo zvechipinji ndo patiri pano tii kudayo topora zvamaisimba unasimaita sei tora mvura inodziyayo inoita ndakumwira ngumu saka
ndokumusha kwedu kuno atito ini ndikanzi ndaita surprise handidi kurere nhema ndaichila bacon papurazi papo. I will not survive like munhu ari kusafa. Why should I depict myself like munhu ari kunyanya kusafa kunzi wagara kumusha? Zvamunorya kuchirungu ndosatoryawo kuno kumusha. I will not sara. Maybe pafashion apa ndo pandozotongosara obvious because handingazombotengi hembe kuti indisakarire kuno kumusha ipapapo kuno kumaproject. Asi kana uri musha wangu handongatotopedzerani. Ichopedzerani zvokunoko haikani. Saka nemhuri yangu aiwa tiri kurya zvine utano mazuva ano. Kugwinya matama abuda. Saka tafuta vamwe. Asi chikafu chako wega hameno sei chisinganaki. Ndosaka muredzi wehove ari kutsvagwa kunzi uri pai wakanyura here nechikepe muredzi wehove. Vanhu veSendai Rescue Team kuda urimo mukaribhadhemu. Rescue Team vanhu vaipopota vachiti hanzi muri kuisa chikafu charutendo chakafanana nechababa moziva. Hanzi tendo apedzi. Ishuwa yakauta inhema dzangu kuti tendo haryi. Tendo anodya. Munhu wandozo anokweverana futi chikafu nevanhu vakuru ndisimba. Simba nebhodhi hombe ndozingazivi vanhu. Anodya ende kazhinji kachonika ndichitorya ndinonzotomuzomupa changu apedza tamupikira zvakafanana nezvangu inini anopedza Simba. Izvi chishoma chanamupeshi Simba anodya. Geza maoko utore chikafu iwe uye ugare apo patendi ndipewo zveimwe kapu newe gezawo maoko usangonditarira. Mwari wee ndaita seiko inini zvokwadi. Uya nekapu yako. Uyai kuno kubhodhoko tiiswa handiti iti yangu yandiri kuteka mouya kuno kwandiri kudira. Vanhu vanoti hanzi ukaridza tii noita mabayo. Ndo zvandikambowa ndeyasimba iyi nditi ka tii yemunhu black tea baba kumusha. Right, iyo ndiyo kwamendani yangu iyi. Majarini edu atakuvhara. Inini ndofarira avo rine salt. Chiryai bvisa modzi yeurya. So this is my breakfast. Idzi ndedzababa namaidzi. Takurya zvedu tiriko. Takuinda bye bye.